Kaswe zvakare wana waMwari mufarango kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Toda kutenda vari kuramba vachitumira mibvunzo ndimi munoita kuti chirongwa chirambe chiendera mberi. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo togononge tina inopindurukawo zvakare neumboononwa mukati mebhaibheri. Saka sunungaiwo zvakare kutitumirawo zvakare kana mine any question yamuinayo Mwari achitibatsira tinobatsirana. Regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi panapa. Uri kutiwo kunai pastor Mwari akambonyatsobvepi chaizvo? Yeah. Okay. Hausi mubvunzo wokuti tingati vanhu havaubvunzi. Unobvunzwa pakawanda nevamwe. Vanoda kunzwa iye Mwari wacho akambobvepi? Anga amboripi? Na unisana tanga kuverenga mavhesi regai nditaure ndichiti tikangoziva kwakabva Mwari then haasisiri Mwari. Kwaakabva ikoko ndokunofanira kuina Mwari wedu. Saka Mwari hafaniri kuva nekwaanobva. Regai ndichiverenge mavhesi. Regai nditanga na Genesis 1 verse 1 iyo yakajairika iyo. In the beginning God created the heavens and the earth. Ndo vhesi yekutanga iri mukati mebhaibheri. Iri kutanga kuti pakutanga Mwari akasika. Saka the assumption of scripture is that God existed before the beginning began. Ndo zvinotaurwa panapa. Ari kunzi pakutanga akasika. Kuti aitovapo kutanga kusati kwavapo. Saka hatigoni kumutrace kuti saka akatangira apa because ndokusaka achiti kuna zvakazarurwa 1 verse 11. Zvakazarurwa 1 verse 11. Verse 11, anoti iye ndiJesu, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. And what you see, write in a book and send it to the 7 churches which are in Asia. I am the first and the last, I am the Alpha and the Omega. Iye ndiye kutanga wacho. Saka hakuna kwaanonzi akatangira apa kana kuti akabva apa. Because iye ndiye kutanga kwacho. Kana tichitotaura kuti beginning, there is no beginning without God. God is the one who causes the beginning to begin. Ndiye anokonzera kuti kutanga kutange. Saka iye haana chinomukonzera kuti atange. Because akangowana chinomukonzera kuti atange kureva kuti haasiri Mwari, chakonzera kuti iye avepo ndo chaMwari. Saka Mwari ihonzeri isingakonzerwi, ndo zvinotaura vamwe nechishona. He is the uncaused cause. Iye chaanoita kukonzeresa kuti zvinhu zvivepo, but iye haana chinomukonzeresa kuti avepo. Regai ndisiye mamwe mavhesi ndiverenge Exodus 3 verse 14. Exodus 3 verse 14 inoti iyo and God said to Moses, I am who I am. And he said, you shall say to the children of Israel, I am has sent you. Ndini wandiri. Udze vana vaIsraeri kuti ini wandiri ndiye akutuma. Saka Mwari kana achizvitaura, he doesn't define himself within the realms of time. He doesn't define himself within the realms of time. Anoti ndini wandiri. Haasi kuti ndini ndaka kana ndini ndicha. Zvanditongori ndo zvanditori. Saka ndo zvaanga angori kana mada kuisa time maari. But here he exists outside the realms of time. Anorarama from eternity and he exists into the eternal eternity. That is God for you. Saka habugoni kumuti atangira apa. Because haana paano tangira. He exists out of himself. Those know what I am that I am. He has no cause for him to be. He is the beginning. Those are Genesis ingotanga nekuasuma kuti aitovapo kutanga kusati kwavapo achibva akonzera kuti kutanga kuchitange. Saka hatigoni kuti Mwari akabva apa. Tikangodaro chete paakabva ndo pana Mwari. Iye haasisiri Mwari. He ceases to be God if he is a beginning. He exists outside the realms of time. He exists out of his own will. Anozviraramira iye pachezvake. Zvinhu zviripo kana zvisipo, he is existing. He exists. That's why he is introduced that way in the book of Genesis. It's assuming kuti we should appreciate the fact that he was there before the beginning began. Saka hatigoni kuti tichage kuti Mwari akatangira kupi. Upenyu huri maari. He is life. He does not derive life from elsewhere. Otherwise, akangowana kwaanowana upenyu, he ceases to be God, ato a creature like us. But iye ndiye upenyu. Ndo zvakataura Jesu Kristu, ini ndini kumuka neupenyu. He is life himself, and he then gives it to all his creation. Saka he does not derive life from somewhere else, but he is life. He has no beginning. He is the beginning. He has no cause. He is the cause that causes things to be. Ndo zviri Mwari. Toda kudera kuti zvajeka Mwari achitibatsira kana zvisina sunungukai kutumira zvakare ma follow up questions. Amen.